Kwaiwai mabuja madokachere tauya nadzo nhau ratova zuva rechipiri mumwedzi wakukadzi asi tiri kuramba tichindotenda kuti munesu ipapa tiri kupemberera Nelson Chamisa agosvitsa makore 41 pachirungu. Aiwa tikuti makorokoto uyo mufana uyu anoimba uyu Wingy D anga ari kupemberera uno zuro kukura kwache wese tiri kundoti makorokoto wanhu toringa zviri munhau dzanyasi ipapa kuno varume wana mhanduwe wakabatiwa kwedu nokwamutoko pamushimbopo mhanduwe noparukawo kwai wangu waenda kovhiringidza magetsi ipapo kuno munotoziva kaa kuti vanhu vomunyika medu vanozvidaba zvokuvanhu vanoita zvakada kudando wakabva watengesiwa mhanduwe kwai vanhu wafana chaiwo tatenda vambe ane makore 30 Isaac Veremu ane makore 37 Traimobona wakomana vanhu vanojairira wawa ana mhanduwe wawa ane makore 30 naAchford Chiyangwa ane makore 25 mhanduwe pakanyangariwa kuno wakakubiwa wakasvika pakureketa kuti wakazviita sei wese rekaiti gona ipapa jerera wachapinda kuti ijerera kare pasei tinoramba takaringa tichikunyepai nozuro uno Chamisa agenda koika mbuya gogochera kumarinda muguta reHarare. Vanhu vakatonakiwa havo nokureketa kwache Chamisa paagoreketa achiti aiwa inini musafungidzire kuti ndakaita kuzorora ndiri beke kozorora mhanduwe ndichinosimba ndakatoenda kokoka simba kuti ndiite simba rinokwanisa kurwisana nemagindagori aya aripo aya rikaitione asi asimbisa akandoti aiwa yawe wariko tinoramba tichindopotsera basi mavhesi omubhaibheri toramba tichindoita zvinhu zvinoita kuti yawe afadzwe nesu kuno rikaiti gona kuti zvinenge zvichiperera papi tinenge tichikunyepai. Wanhu nyasi paburika mapikicha okusadhaki kumusangano wadokerera vari kubvunzana nokubvunzana mhanduwe kuti kohoko mugwicho wamunangarwa anga ari kuitei mumheramo wakutungamiriwo dzimwe nyika akanga aenda kusadhaki kosani achiti ari kuitei handipo unotoona kutoti wakuda kutsvaka nzira dzokutoti wasiye waisa wavo wanozotinetsapo kare kuno hwendo huno yavo vari kupindira mirai muone ringai henyu muone basi mabuja zvichaitika ipapo wachapa mhanya wachitekaira chaizvo zvinhu iwo sadhaki musangano wayagoita nozuro wagoti chokutanda tiri kukumbira kuti ngehondo ngaimbomira mhanduwe kuitira kuti wanhu wareke kuramba wachipfa rekai tione kuti zvakatetekewa chere izvozvo tinoramba tichikunyepai wagoti pokare iwo M23 wavo dai wareka kuramba wachiita zvavari kuita asi wanofanira kuti waamisiwe rekai tione kuti zvichaitika chere wakagoti chokupedzisira wari kuda kuti waite musangano noiwo wakuru wenyika dzokumabuda zuva waAfrica East African Community rekai tione kuti wachazviita chere izvozvo tinenge tichikunyepai kuti zvichaitika rini nokutoti wanenge wachifanira kuti wabatanidze uyu nouyu kuti wese wakone kuenderana pabodzi apawo hakainde ichirema akati aiwa hakainde baka akaramba kuuya kuHarare rekai tione iye dai agotouya paitonetsa vamwe wakazondonzi wakuhwara zvabva ipapo zviri nani kuzvichengeta nomutoo iwoyo wokuramba kuenda paunotoona kutoti apa pakanyangaritsa kutosiyana nazvo. Kwaburika imwe vhidhiyo iri kunzi yaitika nyasi wafana wechidiki wachienda koungana pamuzinda weZANU-PF wachitoita nokupfika mugwagwa wachiimba dzimbo dzochimurenga paribe ari kuziva kuti zviri kuitika kana zvakatekerera sei asi tinoramba takavhura dziso munondoziva zvinoitwa nayawe zvese zvinoitika tinoramba takakuringirai mabuja tichizokunyepai kuti zvinenge zvichitekerera anhu papi huku Walter Magaya zano raanga akagaya riya ramupandukira mhanduwe kureketa kuno
kuferefetiwa kwaari kuita kwanyanya kutengidzira. Tiri kuona achigwa zvisvinu ipapa nokutoti akaenda kudare rodzimhosva achinyepa kuti kwaenda kungoita diploma mhanduwe. Imi pakaoma kuita kureketa kubodoka kwakaita kudando apa waita kutsidza kuti ndichareketa chokwadi nochokwadi chese pamberi podare. Kunoti matare ekwedu peno haachiri berivha kaanokona kundoita kundosiya hacho hawo zvakadando, asi dziri dzimwe nyika otoziva kuti ijere rapindana newe mhanduwe kuita munyepero wakaita kudando. Idi zvakaita kuoma iyo ZANU-PF. Kuno mari dzakawanda dziri kutoburika muzvidimbu zvemavhidhiyo mhanduwe. Wachigonzi wakapa $100 zvomari yekuAmerica. Wachigonzi pokare vanhu wakati regai tikufundzisei kuti munoita sei basa rokuti zvitekairirei. Chaizvo zvaakunetsa kubata, zvaakunetsa kunzwisisa, asi unondoziva kaa kuti awa wari bechomahara chikwambo unotojava uchijisawo zvimwe. Regai tigoona kuti zvinenge zviperera papi. Tinoramba takaringa tinenge tichienda kunyepa iyi. Uko waMuturi Ncube mhanduwe wari kuzama ipapa kuda kudzimura mwoto asi zviri kuramba. Ipapa wari kuita kunge munhu ari kukwena machisa mumvura chaimo nokuti paribe chiri kutekaira. Zvese zvawari kugofunga haiwa paribe chisvinu. Ipapa wagototi regai tinyepe vanhu vakaenda kuonyora bvunzo dzokusenza kukambani kuti wakone kuenda koita zvokufonera kuti ndakapasa chere kana kuti kwete. Pakaita kunyangariwa apa. Waina Muturi izvezvi vanhu vari kuda kuita zvokutengesa asiri vanhu vomasitoro makuru ipapa ngawaite kuuya wanyoresepo kare nokubva wapuwa chimuchini chokadhi mhanduwe kuitira kuti wakone kugobhadhara mari dzomutero. Ndokuti munhu wese akone kuita tusvinu achipfumvura. Hino kuti izvo zvinosenza cherezvi nokuti ndikaenda ndakaibata musvo wayo anozoziva mbani kuti zvaenda nopapi. Ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zviperera papi. Wakagotiwo wada kutomaita kureketana navanhu vanonhadzira zvinhu manufacturers pachirungu kuti wareke kugotengesera kumatakishopu asi wauye kotengesa kumusika pokare wachitengesa kuvanhu zvisvinu. Mbani anozvida izvozvo. Regai mugoona henyu ipapa mhanduwe kutoti panenge panyangariwa apa panenge panyangariwa. Tinenge chikunyepai kuti zviri kutekaira sei. Ipapa kwai mapurisa kuBulawayo agosunga Blessing Matibenga achinzi anga akabata nyanga yenzou. Nyanga yenzou uiko kahaka nezvimwe zvakadandana ana ashato wawo zvinobatiwa aba zvinopisa. Ukatobata chete watsva. Dai wachizviziva izvozvo. Regai tione kuti achazoipona chere iyoyi kana kuti zvapfa. Ipapa World Bank yagoti Zimbabwe kana iri kuda kuti iite tusvinu ngaigonhadzirire kuti igomwe mushonga unowawa. Paino World Bank mushonga unowawa ndiwo unorapa. Imi mushonga unowawa ndiwo unorapa. Hino kuti wachazobvuma chere iwawa nyangwe wari kutoziva kutoti ndo zvega zvasara kuti zviitike. Regai ticharamba takaringa hedu. Uko paino CBZ wakomana vanhu vanosvika 341 347 pachirungu. Paita kuti bhabhai chiendai kudzimba dzenyu tichakudai baino. Njodo inobva ichita kutanda mhanduwe. Kutanda kufunga kuti manje wochiita sei wapwerere zvizvi zvese wosaya kuziva pokutandira. Asi tikai tirambe takazviringa hedu kuti zvinenge zvichienda nopapi. Apa izvezvi wiki nerochivhaya agonzi kwayati inini ndoda kusangana newo varume vari kuti takajiwa sei pasarudzo dzomukuru woZIFA ngauye tirekete tiite katombo kanyai. Imi panotengiwa munhu apa mukaita zvokutamba. Regai tizvione ipapa kuti zvinoperera kupi. Ari kutoti dai warekera kuendesa mapepa yawo kuFIFA. Idina yawe. Regai tirambe tichiringa kuti zvinoperera kupi.
toringadzo pasi rese mhanduwe. South African National Defence Force kureketa kuno masoja omusouth Africa waburitsa mazita 14 mhanduwe auri kuti ndiwo wanhu wavo wakapfa kuDRC kuti mweya yavo dai yazorora murugare nokuti pakaita kunyangariwa chaiko. Izvezviwo pokare kuMozambique imi vanhu vava vanoita kuita zvekutamba. Kwai Mozambique atogoreketa kuti tinenge tiri kutofungawo kuti titumirewo vanhu kwedu vanoenda kohwisa iko kuDRC. Ndipo unototanda kuzvibvunza kuti varume vava vari kuda kumhanyira kuendesa vana vamwe kuDRC zvinenge zvimbotekaira sei? Rekai tizvione, asi tiri kuona paribe chisvini ipapa, tinge chikunyepa hedu ukinya kwai ipapa. Hurumende iri kunzi ngaigotireketere kuti zviri kutekaira sei, vari kufungei, vari kurongei. Kana America ikati tichakupaiba mari zvakareketiwa naTrump kana zvikaenderera mberi kupfuura pazvasvika apa hede, ipapo ndo paanonyaya mhanduwe pachiribe chisvino. Rekai tirambe tichiringa hedu kuona kuti inoperera kupi. Apa kuBurkina Faso kwai izvezvi kwaita aiwa waita kunhadzira motika manje inotekaira nemagetsi basi, kwai inotomhanyawo makiromita 300 chaiwo yachaja kabodzi. Ndokukona tiri kuzvitenda izvi. Rekai tigoona kuti inenge ichisenzesawo redhiyo chere zviri kuita yaMaxwell Chikumbudzo. Dina yawe tinoramba takazviringa izvozvo kuti zviri kuperera kupi. Uku America izvezvi warikuita kupisa musoro. Kwai Panama tiri kutotora chete, tiri kutoenda nayo Panamayo njenjedu mhanduwe. Kwai Panamayo tikiida zvakadaro. Rekai tione kuti zvichaperera kupi, asi zvinotorwadza. Pokare Liverpool yahwina no2 mhanduwe kwa0 kuBournemouth. Kuti makorokoto wendo huno Liverpool inenge irikienda nacho futi. Rekai tigozviringa izvozvo kuti zvinopera mushechere kana kuti paribe. Takadaro mabuja, rekai tigumire pano sondo lino. Ndini wenyu mhanduwe onhawu.